General Chiwenga wamoza kuti ndo vakaleader to the coup yemuna 2017 wonza akaita the greatest mistake mulife make mugore 2017 pane move raakaita akakanganisa future yake in politics. Munhu wese anoziva kuti aiwa General Chiwenga vachizodzikisirwa nokuda kuti maallies avo kana vamwe vavo vaisosiyeta navo ava they are no more akusisina. Sanabida mashuka mudanyuko panapa noti bosubscribe bolike kuti on the bell icon. Tipinda panapa mzimu ayonyera vachiti President RG Mugabe, in a bid to ensure a peaceful transition of power, reportedly advised General Chiwenga, the commander of the Zimbabwe Defense Forces ZDF, to assume control of the country. According to government sources, the meeting, which also included Father Fidelis Mukonori and South African envoys, was intended to discuss a smooth transition amidst growing political unrest. During this critical discussion, Mugabe allegedly suggested that Chiwenga should take over power himself to maintain stability. Panapa tikuona kuti zvinonzi muna 2017 pane information yakubuda panapa zvinhu zviitiko zvakaitika kuti aiwa mutungamiri the late RG Mugabe aida kuti General Chiwenga vave vachiassume the power yenyika yeZimbabwe vachida kuti aiwa isaenda kuna Emerson Mnangagwa, but tikuona kuti panapa the move yari kunzi akaita akabva amisa a lot noda kuti achakwanisi kuregaina kudzokera pa the position yaakanga apromisiwa kana kuti yaakanga ava anointed kuti azopinda panga appointiwa. Panapa sezvatiri kuona the current situation tikuona kuti aiwa he is a figure yekuti adzikisirwa zvekuti kunyange kuti akwanise kuregaina amene kuti anenge aisa effort yakawanda sei. Panapa tikuona kuti chitiko chatikuona kuti is now a regret noda kuti haachakwanisi kudzokera at that point. Rudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Zvave zvikanyogwa kuti mune zimu vachiti General Chiwenga correct his own political blunder. Chibotidzai mafungiro enyu pene comment section medu, musanga no subscribe or like, on the